Tinotenda Mwari panguva ino nemukana wavatipa ukuti share shoko raMwari. Mwari vachitibatsira, tinoziva kuti tiri kurarama munyika ine matambudziko akawanda ekuti vamwe vanhu vari kunetseka nezvakawanda zveupenyu, kufirwa nehama, kurwarirwa kana kunetseka kushaya zvepanyika ino nezvakawanda zvinganetsa vanhu muupenyu. Asi nhasi ndauya neshoko raMwari rinobva mubhuku raRomans chapter 8 verse 28. Pauro anoti nekuti tinoziva kuti zvinhu zvese zvinofambira kunaka kune vanoda Mwari, vakadanwa nechikonzero chake. So rega ndikutaurire mudikanwa panguva dzino kuti whatever situation you are going through, zvisinei nekuti uri muchimiro chipi, zvinhu zvese zvinofambira kunaka kune vanoda Mwari uye vakadanwa nechikonzero chake. Saka kana uchida Mwari, ziva kuti zvinhu zvese zvinofambira kunaka kwauri. Usanetseka. Mwari vane chinangwa, vane purpose pasituation yauri kuita go through. Unogona kuti zvaitikire sei? Vanhu vakazara nemawai. Why nini? Why zvinhu zvaitika panguva ino? But Bible riri kutipa answer yekuti all things work together for good to them that love God and called according to the purpose. No matter the situation, no matter the hardship, no matter the pain, just know that all things work together for good. Daigona kuona Joseph achinetseka, avengwa nemadzikoma ake, achitengeswa nemadzikoma ake. Zvanga zvakanaka here kuti Josepha atengeswe nemadzikoma? Yes, it was good for him. Nekuti Bible rati all things, not some of the things, not 99%, not 80% yezvinhu, but all things work together for good to them that love God and called according to the purpose. So ndauti uwane courage mu situation yauri. Uzive kuti whatever the situation that you are going through, all things work together for good. Zviri kutoshandira kunaka. Saka uchaona kuti kuvengwa nemadzikoma kwanga kwakanakira Josefa, nekuti dai akanga asina kuvengwa havaigona kuzomutengesa. Saka kutengeswa kwakanakira Josefa. Dai anga asina kutengeswa haaizoenda kumba kwa Potifa. Dai asina kuaccuswa kumba kwa Potifa haaizoenda kujere. So uri kuona here kuti nyaya dzese dziri kuteera Josefa, zvokudai wanga uri iwe Josefa ari musituation usinganzwisi kuti sei zvichiitika muupenyu hwangu, kuti madzikoma andivenga, mai Potifa vava kundiaccusa nyaya yandisingazive, asi vanhu vese vari kuita sekuti vaconnecta vachingouya against Joseph, yeti ndiMwari vari kukonzeresa kuti zviitike, nekuti the way down is the way up. Mwari vari kuleader Josefa kuti apinde muglory yake. So tinozoona Josefa ari mutorongo, anozosvika pakududzira hope. Apedza kududzira hope, chii chakaitika? Ndo patinozoona later on akuzopromotwa, akunoita iye mukuru munyika yeEgypt. Hakuna aigona kuenda kuna Faro asina kuenda nekuna Josefa. So uri kuona here kuti nyaya yacho kwazvabva, but pazvazvichiitika apa Josefa aisaona kunaka kwazvo. So the fact yokuti you are not seeing the goodness, kana kuti the good in your situation, it doesn't mean that there are no benefits. Hazvirevi kuti hapana mabenefits musituation yako, but nyaya ndeyekuti Mwari, show me the benefits, ndiratidzei zvakanakira situation yandiri kuita go through, because the Bible is saying all things work together for good to them that love God and called according to the purpose. So umwe anofunga kuti aiwa ndakutozviuraya, ndakuda kucommita suicide, ndakuda kumwa poison, ndakuda kuita zvakawanda-wanda. Vanhu vari kupinda nemasituation ari hard, but ndauya kuzokuudza kuti aiwa, haisi nguva yekuita zvepoison, haisi nguva yekucommita suicide, inguva yekurealize that the goodness, the purpose of your trial was that all things work together for good. Zviri kutofambira kunaka izvozvo. Pane zvakanaka musituation iyoyo. Uchaona Mwari at the end of the day. So Joseph aigona kumira obva ati aiwa madzikoma angu, hamuna mhosva, makagona zvedu nekundivenga. So pane imwe nguva yauchatozotenda madzikoma wawana zvinhu zvakanaka muupenyu. So uchaona kuti vazhinji iye zvino izvi vanodemba nemasituation anoita go through. Umwe anosangana nedivorce, arambwa nemukomana kana nemusikana wanga achifunga kuti aiwa maybe ndawanawo tsvara kadenga, ndawana munhu wangu wandicharoora, kana ndawana munhu wangu achandiroora.
but wona kuti wadai maita introduction maita zvese but zvobva zvakona wakunetseka wakutaurira ndine munyama ndine zvakati vamwe vazhinji ndopa kushandisa mukana vaprofita venhema nevakawanda vachichaiwa nemhepo wakazodaiwo haisi mhepo pane zvakanaka Mwari zvavari kugadzira mauri. All things work together for good, not some of the things, not 99% of the things. That means Mwari vanodirecta everything, ndo vanokonzeresa zvakanaka nezvakaipa. I like the attitude of Job. Paanoona situation yamusimukira, Job anoti Mwari vandipa, Mwari vatora. Ndaisibvunza pane imwe situation, pane imwe nzvimbo ndichibvunza ndikati dai wanga uri wewe waigona kuti Mwari ndo vakupa asi waizoti Satan watora, waipa glory to the devil, but not Job. Job anoziva kuti glory ndeya Mwari. We are worshiping an almighty God, the creator of the heavens and earth. Mwari muridzi ane masimba pamusoro pezvese. So that means ndi Mwari vakainstructa Satan kuti enda hako kuna Job asi usabata. That means hakuna situation inoitika muupenyu hwako Mwari vasina kuitendera. That's why ndauya ndikati all things work together for good. Whatever situation that you are going through, it is for your good. Mwari vatibatsire, just see the good in everything. Dzidza kuona zvakanaka, uchatozotenda Mwari vakomana dai ndandisina kurambwa nasisi vaya maybe ndikadai ndakapotsa zvandazosangana nazvo, dai ndisina kurambwa namukoma vaya dai ndandisina kudzingwa pabasa paya. Vamwe munoitwa mabosi kana kuti vamwe takaitwa mabosi emabasa, not because taida kuita izvozvo but because of the situation, kutodzingwa pabasa chaipo. Then wadzingwa otaiwa Mwari ndine munyama, hausi munyama. Mwari vari kuona CEO, Mwari vari kuona muridzi wecompany, but iwe uri kuzviona as an employee. So what I'm saying panguva ino as I'm closing, all things work together for good. Whatever situation that you are going through now, it is for your good. Zvakatokunakira izvozvo. Just learn to appreciate God. Just learn to be positive. Just learn to see good and say Mwari ndokutendai. Teach me to see the good in this situation. All things work together for good to them that love God. Sometimes Mwari vanoshandisa ma enemies ako kuti akublesse. Ndosaka Bible chiti you must love your enemies because they are good even more than your friends. Ma enemies akakunakira iwe because dai akanga asiri Penina asina akaseka Hana zvimwe aifa asina mwana, but zvakatorera Penina kuti aseke kuti Hana aite shungu azonamata munamato wake. So sometimes unotorera na Penina vari kumoka your life kuti Mwari vakublesse. Ndosaka Bible chiti ndichaita kuti vavengi vako vave ma footstools ako. Uchatsika pamusoro pevavengi vako kuti usvike pauda kusvika. David aitaura noti munondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu. That means the more the number of enemies, the more the number of tables. Mwari vakuitire zvakanaka. God bless you. Muve nenguva yakanaka. Just be positive. All things work together for good. God bless you.